Kwaziwai muri yeZimbabwe, zita ndinonzi Mai D. Sekuona kwenyu ndiri musha wandashanya. Musha uyo uri kundiratidza kuti pari kubatwa mabasa akati kuwandei, mabasa makuru andisimudza nekuda kwepaFacebook, pamapages akati wandei nematestimonies andiri kuona pasocial media akati wandei. Andasimuka ndikati aiwa, regai ndimbonokurukura navo ndiri mumatare avo ndimboziva kuti ndiva nani, vari kumboita nezvei, vari kumbobata mabasa api, vavari kubatsira vacho ndevapi. Ndosaka mandiona ndasvika panzvimbo ino muri yeZimbabwe. Aiwa, regai tikurukure navo tinzwe kuti ndiva nani. Tiri kungovaona mazita avo achipopa apo pamasocial media. Regai tinzwe kuti ndiani. Sekuru makadini? Wakadi yako mzukuru wangu. Ndinofara makadizve. Sekuru makadini? Moni mzukuru uri bwanji? Ndiri bwanji sekuru. Sezvandambotaura muri yeZimbabwe, ndasvikawo pano ndine urombo, ndasvika ndisina kutaura kuti ndiri kuuya, but nekuda kwezvisundwa, nekuda kwekuona mabasa amuri kuita kune vamwe vanhu, ndati aiwa, rega ndinozvinzwira ndega, ndimbopinda nemi mudare. Ndinoziva kuti mamibvunzo yandinayo nemhuri yeZimbabwe ino mibvunzo yakadaro. Ndingada kuziva kuti munombonzi ani sekuru, ende mabasa enyu akambomira sei? Zvakanaka muzukuru wangu, wabvunza zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Sekuru Neoreka. Kumusha kuri kwa Mutoko, ndobva kudunhu rekwaCharehwa, kana makambokunzwa, ndo kwakaturikira mudzimu unoti Sekuru Neoreka. Unova zvino kana tichitaura pachingezi chedu pachirungu chatinotaura, masvika kudai ndiri panyama hangu kana tichitaura kudai, mandipindira mudare. Vane makore anokwana kuita 16 waturuka pahomwe ino yaugere. Uchibva kunoturuka kumazita teguru edu anova ndiwo akaparara akaenda kwaNyakurova. Muzukuru wangu. Ndatenda hangu muri yeZimbabwe munenge mazvinzwira, mavanzwa zita ravo sekuru nepavakatanga kushanda nekubata mabasa avo. Aiwa, regai tinzwe sekuru vari padivi vazviintroduce kuti muri yeZimbabwe vazive kuti ndiani watinaye. Mbare, wari kubvunza kuti wari kuda kuti wadziwe vazukuru, zvino wari kuda dzita. Zina rangu ine nichitiwa Phiri Juwako Phiri. Nichokera kuMalawi, kumene kuja ndiko kwanachokera, kumene kuja kuMalawi. Nichokera kuMwanza. So pamenepo nabwera kumene kuno na Sabira wanga Nooreka. Ine kumwe kwanga ndabulayiwa ndi kuMalawi. Ndipo kwanachokera ineyo. Aiwa, ndatenda hangu. Tichange tine muturikiri anenge achitibatsira panhau iyi kuti tinzwisisane nasekuru vedu vatinawo, nekuti havazi vemuZimbabwe, ndevekuMalawi, vanofambidzana nasawira wavo pamabasa. So muturikiri achatibatsira. Tibatsireiwo kuturikira zvataura. Zvakanaka, sekuru wari kuti vanonzi Juwao Phiri, mumusha kwavo kuMalawi. Zvino wauya muno nenhau yekuti wagobatsirana matare naSekuru Neoreka. Aiwa, ndatenda hangu muri yeZimbabwe munenge mazvinzwira. Tina vanasekuru vedu vaviri vatinawo pano vari kubata mabasa all the way from Malawi vachiuya kusunungura Zimbabwe nematambudziko edu atiri kusangana nawo. Alright sekuru, regai ndidzoke kwamuri. Ndingada kuziva sekuru kuti dzingava nyaya dzipi dzamuri kufamba nadzo, kana kuti angava matare api amuri kunyanya kusimuka nawo ari kushungurudza vazukuru venyu vari kuuya pano? Vazukuru vari kunyanya kuchema muzukuru wangu, misodzi pamatama mukati medzimba dzavo hadzichina kugadzikana. Vari kuchema misha yandengendeka. Madzimai chaiwo akafanana nemi kudai vari kuita chipfambi. Kudzikana kwava kushoma nevarandarume vavo nekuda kwezvaita nyika. Madzimai ava kuda kutevera mafaro osvika mukufurirwa. Saka zvino hakuna munhu anoda kuti ahurirwe. Kana wabvisa pfuma mukati memusha, waenda kunoti aiwa ndabvisa pfuma ndaroora, unotarisira kuti ave ari wako wega. Kwete kuti bota ringe richidyiwa nemumwe iwe wakabvisa pfuma. Haungazvitendere izvozvo. Mwoyo wako haungapembere mukati mechipfuva chako uchinzwa kuti haranga yako nezuro rakaonekwa kumafaroko, asi kumafaroko yainge ine muchinda wainge inayo. Kana kuti idzombozha nhare idzi, muchinda rumwe osvika pakubata kuona mune mashoko ari maitaudzana anenge ane rudo mukati, haungambopembera wakabvisa pfuma uchiti aiwa haranga ndeyangu iyi. Kwete, hauzvitendere izvozvo. Zvekare naidzo haranga zvekare vari kuuya vachichema vachiti aiwa muchinda rume akandivimbisa kuti aiwa iwe ndiwo chava vangu.
asi varume varuzopata musha nekuda kwanamisise parutiva otonzi akatoenda ikoko kana mari chaiyo hachandipa yekudya asi haranga ichiziva kuti baba vekwangu vanowana mari vanovhima vanoshava vachitowana kuti tinodya tichiguta asiye zvino kana vane chikoro vachaenda kuchikoro kana mumba chaimo munoda kupemberwa kamimba ichakavanzika mudzimai anotoya chichema achiti ndane mwaka 2-3 sekuru hakuna kana ari kuuya pamusha iye achiti akabvisirwa pfuma saka zviri kwese tiri kubata uku neuku tiriwedza kudzoreredza dzimba dzavo dzisaputsike ukauya ukachema pano ukatayiwa musha wangu waputsika sekuru tinoudzoreredza kuti udzoke pekare tine nzira dzedu tine makwenzira tinobata muno ekuti zvinhu zvifambe zvakanaka naiye muchindarume azoziva kuti ndakaita zvisirizvo naiyo haranga igoziva kuti yakaita zvisirizvo chatinoita pana hatifurire kuti enda unosiya musha kwete tinokuita zvokuti mufare muri pamwe chete ndo chekutanga chatiri kunyavasangana nacho vazukuru vazhinji ndo zvavari kusvina nazvo musodzi chepiri kune misha yakasiyiwa iri kuchema nhasi mukati memadzinza umo mweya wengozi watenderera vanhu vari kuchema kutayiwa dzinza redu tingopera kufa gore rega rega panotenda mitumbi 2-3 sekuru titarisire kuti chii chiri kuitika mumusha umo yobatwa kuti ingozi yakaitwa nevakaenda kare ingozi kana takaitwa nemupenyi ari kurarama tinoronda tofembedza mhepo iyoyo yotaura kuti chii chakaitika angava ari mufi kana asiri wedzinza toronda kuti akambobva nepi toenda kunosvika padzinde kana kuti verudzi rwekwake ngozi yoripwa musha ugara zvakanaka zvekare kune vanobatawo vari kushereketa vari kuti aiwa isakabata tida kuita pfuma aiwa kana zviri zvikwambo tinotora tobata zvikwambo izvozvo kana kuneko zvakabva taona tazvikodzere kuti mhepo inge ichiparadzwa yezvikwambo toti ngairondwe kwayakabva kune vanotaura kuti aizorombesa hatingataure nemazita edu tiri mudare rino kana kuriko kwakaendwa hande panhingapa munodzosera zvikwambo zvawakatora shamwari zvakukonzera kuti muri parare zvawakabata izvi zvine kudeura ropa mukati medzinza unenge wapiwa ukawanyengedzwa kunzi hachina ropa mukati azozona mhuri yakupera kuparara kana kuti mhuri yakupera kuita maronda iwe ndiwo wega wakudya uchiguta tinogadzirisa zvekare kuti mhuri ipemberese pamwe chete toisunganidza tine matenda akafanana naiyo zvino kutenderera zvirwere zvekenza munhu anova nechironda chekuti ndane makore 5 kana kuti makore anodarika 10 sekuri chironda hachisi kupora tinorapa pano tinorapa muzukuru wangu muri yeZimbabwe mazvinzwira pano semataurira ndamboita kuti pano pari kubatwa mabasa makuru semapindira atamboita tichinotarisa nechekugeti kune vanhu vakati wandei vakamira mulaini vari kuda kubatsirwa isusu tazokumbira kuti aiwa regai timbotanga takurukura nasekuru asi maonero andiri kuita nematauriro ari kuita sekuru ibasa hombe riri pano muri yeZimbabwe munenge mazvinzwira. Sekuru, pamwe vazukuru vanoda kunatsa kuziva ungava zvinhu zvakakosha kuti munowanikwa kupi sekuru nekuti inini ndasvika pano asi mufaro wangu kuti mimi mukataura muri yeZimbabwe muri papi chaipo so that vanoda kukuonai vanoda kubatsirwa semabatai sei chaizvo zvakanaka muzukuru wangu ruzhinji kune wakambotsika padare pangu aiziva ndichiwanikwa munharaunda yeHoughton Park kudhuze nekota Foros kumusoro uko naika asi ye zvinezvi ndine urombo vazukuru vangu kana mbozha nhare chaidzo kune vamwe vari kunditsvaka pambozha nhare dzekutanga dzandaishandisa padare dzinova dzandakashandura kuti aiwa iyi mbozha nhare haichakodzera kunge ichishandiswa taona kuti vazukuru vaizochema izopa zvichemo zvizhinji sekuru hatisi kudairwa zvakanaka pambozha nhare iyi ine muzukuru aigara nayo ndikati ndichirega ndiishandure ndiipa anenge ari padivi neni anogara akapfupata mbozha nhare chanetsa ndotaura nevazukuru ini direct kuti zvekuti muzukuru anobayirwa nevamwe vazukuru uko yozosara svika yaamashoko kuno pamwe anenge adayirwa zvisingafadzi iye zvinezvi ndakwanikwa kuno panonzi paRetreat Park opposite Kwala uri muNaseke Road ukangofona uri paKwala kuti sekuru ndasvika paKwala ndinokumbira kutambirwa nevazukuru venyu unouya kuzogashirwa ipapo uri paKwala pabus stop ndiri munonzi muRetreat Park ndopandigere muzukuru wangu vari kunditsvaga vese pamasaisai nembozha nhare chaidzo ndinovimba kuti maita zvakanaka matishanyira matijuma henyu asi hapana chakaipata kutambira nemufaro tinoda kuti muzotipiro vazukuru pamasaisai mbozha nhare dziri kushanda zvino dzatisingashaike paWhatsApp dziripo kune vazukuru vedu vamwe vataikurukura navo vari mhiri yenyika vataitira mavhidhiyo call vari kuona tichenyasobatika zvakanaka nevamwe vasina kutobatsirwa vasina kupedza kutobatsirwa chiri toda imwe mitombo yavo isina kugona kunge ichisvika muruoko rwavo ndinoda kuti zvekare muvape mbozha nhare dzatichakugachidzai muzuva ranhasi ndatenda hangu muzukuru nekusvika kwawaita ndinokugashira chaizvo ndinasa wira vangu akabva kuMalawi ndo kwandaienda kunotora mitombo yangu ikoko
ndaiti ndikasvika ikoko aindisahwira timbogara parutivi timbobatawo matare vari kuuya pano, ndaitosangana nemamwe vari kubva kuZimbabwe ndichisangana nawo ikoko, wotofara kuti aiwa sekuru mavaepo emisahwira wedu munenge muchitipirikira zvimwe hatinyazozvinzwa, idaiwa vaifara. Nhasi uno ndikati aiwaka sekuru Piri chimbouyai kuZimbabwe timbosundaidza matare tiri pamwe chete. Makwenzi mazhinji handishore munyika ino yatigere, asi nharaunda zhinji dzine makwenzi miti yatinoda imwe haimo muno yatinoshandisa kuitira zvakafanana neGo Back to Sender. Vanhu vanoshayazwa kuti Go Back to Sender kuita sei. Go Back to Sender ndoda kutsanangurira vazukuru kuti vazochinji chinenge chaitwa ipapo, kuti zvinzi munhu azodonhera pasi kana kuti afa. Munhu paanotumira mishonga yake kuti ningi ngaafe neaccident, mishonga iyeye tinongoita zvekuti idzokerere iye nyakutumira mhepo iyoyo kuti aiwa ngaikudzokerere wewe isauraye uyu, chawabata iwe nemaoko ako ngatipfukire iwewe, kuti vazukuru vazive kuti aiwa hatiuraye vanhu panapa, asi munhu ari kuurayiwa nechaakabata. Wasvibata muzukuru. Ndatenda hangu sekuru, mashoko amatauro mashoko makukutu, nekuti ndiwo matambudziko ari kusangana nevazukuru vasingambozivi kuti mhepo iri kubva kupi, chii chakonzeresa. So panapa pana sekuru zvese Go Back to Sender inoitwa panapa. Wangu mhuri yeZimbabwe, tibatei panhamba idzodzo. Vanoda kukurukurai navo sematauro avaita, havasisiri kuHoughton Park but vaamuno muretreat opposite Kwala muna Seke Road. Vanokutambirai nemufaro, nhamba dziripo ipapa, vabatei vanokubatsirai. Ndatenda hangu mhuri yeZimbabwe nekuti pamukana wamatipa.